kuni mwana wa Kanengo anorapa zvineumari. Kanengo uyo rapa vana. Kanengo Magatina Sekuru wa Sekuru. Sei kwa maba Sekuru. Sekuru sei kwa maba. Unaomera musha? Alright. Kumusha kwenye ndikupi? Kwa mure kwa msana. Kwa msami. Alright. Sababu kwenye ndiana mambo zakari. Sababu kwenye ndiana mambo zakari Sekuru. Sababu kwenye muchema. Muchema. Mambo. Mzee mambo ni na mzukuru Mangoende chikwaka chifunyi ndienda kusaidi ku cross padhuze mangoende anogara kwa mrewa chai bati kugara kuna basa atinomuza kuti area yenyu mimi mambo wedu kuatendesa nyaya dzedu anotonga matare edu mangoende. Right. Mzukuru uchipinda mudare zvinhu zvako zvese ndozvekungorasika. Nyao nawe panapa ndekuti uda kutsvaga dzinza revana vako kuti vanava vakabva kupi, baba wavo ndiani, wauya kudare kwasekuru Kanengo. Dambudziko rapo zvinosofanira kuti mune mwana wako musikana ari kudonha simhepo yekutaura kuti inoda kuti iye aziswe mushamaki, ndizvo? Ichokwadi. Right. Saka nawe muzukuru inosuvisa takaitarisa nechikonzo chekuti inonzwa tsitsi. Muzukuru ari kuti inini ndakadana nemurume ndakabereka vana vatatu, murume akasvika pakupondwa. Sekuru zvaida iye achita apatsanangure ipapo kuti pakafamba sei kuzosvika chaita kuti azoita sei azoya pane mimi Sekuru Kanengo mozomubatsira kubva ipapo. Ndakabereka vana vatatu nemurume tichigara muchisipita ane payadhi paishanda. Makasangana gore ripi? Masana 98. Okay. Muchisipiti mo. Kubva tagara. Saka ndaingovabvunza kuti kumusha kwenyu vachingoti tichaenda. Patatoti usitombo tuda kuenda unofamba sei. Baba tunoenda kusanza guru. Dzinza redu ndezvendereushe vachitsanangura. Kubva ndavati baba wenyu vanonzani, zvikanzi vanonzi Fibion. Kusvika ndakaita mwana wokutanga ndikazoita wechipiri. Saka vasikana vari vairi vaigara nasisi wangu kudomboshara. Kubva ndazoita mwana wokupedzesera. Saka ndaita mwana wokupedzesera ndakabva ndamboenda kumusha. Ndaenda kumusha ndopandakazonzwa munin'ina wamai vangu anogara kuchisipita kufona. Zvikanzi baba vameri vashaika vakapondwa tori kumochari. Saka ndakatadza kuzvinzwisa because vanga vasisa foni. Ina ndazoti vanga vagara nomumwe mukadzi. Saka ndaenda kuchisipiti kuyi. Takasvikoenda kuHarare hospital namainini vangu. Tasvika patabvunza gadi zvikanzi Regisi Dzvaira zveshuwari mumochari. Anzani? Regisi Dzvairo. Zvikanzi nyaya yake ichiri kumapurisa. Akapondwa zveshuwari muno. Saka handisitorina kana mari kuti ndiende kuHarare hospital ndakatokwizwa namunin'ina wamama wangu. Vatadzokera kuchisipiti. Tasvika kuchisipiti nditsvagira mari yekudzokera kwaMurewa. Ndadzokera kwaMurewa pandanogara. Ndandisina kana wekufonera. Kubva ndazobvunza mainini vangu vakazoita zvekundifonera zvikanzi ndakazonzwa kunzi vakatorwa vakatonovigwa vakatorwa nehama dzavo. Saka kubva ipapo handina kuzoziva kuti ndoita sei. Ndakazongorama ndakagara kwaMurewa. Ndagara kwaMurewa hanzvadzi yangu yakazotanga kuti da kuziva kumusha kwevana kuitira mangwana pamwe unogona kufuma wakafa rineta dambudziko kupi kuvana. Pandati ndakambonzwa asisi vangu kudombosha vachiti vane mukuwasha wavo wekwaRusape vakati vanoziva kwaDzvairo kwacho. Kubva ndataura nemukuwasha uye akati achiuya kuno ndikuperekedzei. Kubva ndaenda kuye bva tasvikokwira bva taenda. Pasvikoti kunoko ndokwandinoziva.
kubva tasvikopa nababa vanga varipo bva ndavatsanangura tikati inini ndikutsvaga munhu anonzi Nengi. Aiti baba wake vanonzi Nengi, aiti taura nemasta acho ndobva ndanzi kana muchiri kurimemba kuti makasvika pamusha panonzi pani makasvikaona ani kuite kuti anonzi Nengi. Tikasvikaona baba vanonzi Amasara varipo, Amasara Dhairo. bva ndavatsanangurira kubva vamboda kudaidza veukama ndopa vakazotitamuka kuseni svikanza munhu wacho ndamuziva, ndomuziva munin'ina wangu. Saka tingati takarara tikaswera mangwana acho bva tatodzoka bva ndaenda kwaMurewavho waenda kumba kwavo kwaRusana. Alright, zvakanzi munhu ndomuziva chii changu munin'ina. Saka nyaya dzamakataurirana pamakati makaswera dzanga dziri dzei nekuti makanga mine chinangwa chekuti mabva kwaMurewavho muchienda ikoko. Nyaya dzamakasotaurirana dzanga dziri kuti ndine vana 3 nemunhu mushakabvu. Asi akazongopondwa kupondwa kaaitanga kugara nomwe mukadzi ndandiri kumusha andauzoziva kuti akazotorwa sei akanovigirwa kupi. Saka ivo vakati chii ndipo here pamusha pake guva rake here ndiro iro semunhu akaradzikwa ikoko? Havana kuratidza guva, vakangoti ndomuziva nekuti apa zvakati zvinenge zvazvekungofungidzira kuti ndofunga akazovigwa nemabhanditi because hama dzake dzaiti hatina mari yepost-mortem. Kumusha kwacho futi ndofunga anga asina communication nevanhu yakanyatsokwana, saka umbowo chaiwo kuti akazovigwa papi hapana akanga anawo. Saka ivo vamakataurana vaitira kuti hongu tinomuziva hama yedu, asi kuti tizoti akazovigwa nanani hatizivi. Okay. Nekuti vakaenda vachinoudza zverufu vainzi vakaenda kuhwedza kuhwedza kwaGoto. Handizive kuti vakafambawo sei senzvimbo yandisingazivi. Ndakangonzwa kuti vakaenda kuhwedza kunotaura kuti Regis apondwa. Saka zvadaro izvo ndopatakabva tazodzokera hedu kwaMurewavho vadzokera kwaRusana. Saka vadzokera kwaRusana inini ndakazosvika kumusha usvikanzi mafamba sei bva ndavatsanangurira. Ndikati asi baba vacho vandaona vati vanomuziva vati vachauya kuzoona chi vana nepamusha vachitaura neni. Ndopatakagara ndofunga takagara mwedzi here baba vaibva vazouya kubva tingati pekutanga vakasvikira kudomboshava kwaigara vana vasikana vaira vakakanga rikadiki ndaive navo. Vaenda kudomboshava kwe kubva sisi vazofonerawo vekumusha vakati hazveshuwa vauya ndavaona. Saka vauya vaona vana, saka tichaita kuti vauye kupi kwaMurewavho. But vanhu vazongoronga zvokuti hanzvadzi yangu hombe isati yasvika kubva vasvika pamusha. Vasvika pamusha kubva vatsanangura matsananguriro avakaita hanzvadzi dzangu dziri 2 bva dzasvika muchira bva vadzokera kubva tagara. Vakatsanangura kuti chii chakagamuchirwa nehanzvadzi? Vakabvunzwa kunzi baba wavana munovaziva here? Ini ndovaziva nokuti vakandenge vaendawo kwaMurewavho neni bva vati ndovaziva. Zvikanzi tine vana vake kupi kuno kubva vangoti handinogona kunotauriro vamwe tozoona kuti tinoronga sei. Andi uzobva ipapo? Saka tazobva ipapo ndopa vakazoenda kuhanzvadzi yangu hombe vayati inini ndafunga kuti munin'ina wangu sinzi anga asina kuroora ndichibvisa mari yekuroora, kana ndabvisa mari yekuroora ndochitora mhuri yangu yese. Hanzvadzi yangu nekuona dambudziko randandinaro rekuti ndaingogara ndichichema nekuda kwevana vanguti ukaenda kumusha kwevana pamwe ndinoona kuti zvinhu zvinogona kuita nani. Kubva auya bva abvisa mari kubva ndasienda bva ndanogara ikoko. Saka vakazotouya vakusekondari vari 2 ndaigara neuyu. Saka ndagara neuyu takazoti atanga form 1 vatanga kurwara ane hope dzaakarota manheru iwayo. Saka adzirota anga akarara neuyu vatanga kuridza mhere because maziso anga apangawo neewhite but amhanya ikoko nababa. Ndasvika ndakangotanga kunamata kubva ndati kuna baba fonerai mufundisi ubva wafona bva wakona. Wamuri kuti baba ndiani? Ivo vacho vadzvairo vamasara kureva kuti tezvara venyu? Aiyo mubamukuru. Tanga tatokwa Rusape ipapo. Saka pavanga vakarara newe ndo paakatanga kurwara. Saka mufundisi ati ngavamuke vachiuya kuno. Saka ndakangofunga kuti kurwara kwemusi iwoyo
Saka zvadaro izvo takazoti futi tatakutanga vaitoti vari kuvhura chipiri zvakaitika Saturday. Saka hazvina kuzombochinja bva zvangoramba chiita kuchikora hana kuzomboenda. Right. Muzukuru pane madanda ndikubati. Jairo uyu wamuti ndiye Jairo wacho. Jairo anga akakurora. Mutupo yakafanana naye. Baba vevana vaiti ndinoyera nyati. Ko Jairo Ari kuti wanoyera nyati. Ndizvo rinasana. Nezuro pamakambovhunza vakati zvanizvo baba vedu isusu vaira moyo. Ava vakugara navo vanoyera nyati. Makatanira chi? Moyo. Ndakanzwa vachiti moyo. Muzukuru taura chokwadi. Tibatsirane. Alright. Ivo vamaigara navo vamurugara navo iye zvinezvi vakanorora. Makaenda ikoko vakati munin'ina wangu anga asina kuroora rega ndichiroora. Kubva zvaifambisa izvo. Vakakurorai semudzimai here kana kuti vaizadzisa chikaranga chemunin'ina wavo. Maenda uku muri kugara samai nini nabamukuru here kana kuti semurume nemukadzi? Semudzimai. Okay. Muri kuona pakakonesa nyaya. Jairo uyu aripo iye zvirisofa akasiyana mutupo nevana ava. Alright, Sekuru mire tauti tizonzwa kuti ivo vari kuti vaenda vachiti ndibaba ndimukoma nemunin'ina aka uku kwavakanororawo. Asi chikonzero chavaunza kuno kuti chekuti vakutsvaga dzinza revana. Dzinza remwana. Saka ndova uyo atanga kurwara mama kuti zvakazoramba zvichienda mberi zvichidaro. Akatanga kurwara first term yelast year. Angoenda first term pasecond term bvatanga kurwara. Kusvika izvo. Saka ndopandazouya kuno. Chikonzero chakaita kuti muuye kuno kurwara kwake here kana kuti zvekuti vana vada kuenda kudzinza rekwavo? Kurwara kwemwana. Kurwara kwemwana ndokwandisimudza kuti ndiuye kuno. Hanzi zvikukonzerwa nei kurwara kwemwana? Patakazosvikawo panapa Sekuru ndokazotsanangura kuti mhepo yekumusha kwake pamuri kugara handipo ndozviri kukonzeresa kuti mwana arware. Imi hamuna kumbofamba mukazvinzwa kumwewo kuti ndomamira zvakaita? Taurai apa mwanadzadzi. Kwachaimboenda inini hangu ndakatanga kuroorwa. Saka pandairoorwa ndaisangana nemamwe maproblems mumba nemurume wangu. Saka ndaizofamba. Saka pandaizofamba ndo pandaizvibata kunzi imba yako iyo inogona kupasika because hapana kana hama dzenyu. Of which baba ava vari kunzi baba namama vaitoreva pfuma. Vachitoti varoda pfuma. Saka panyaya yepfuma ndo pakazoita makakatanwa manje nekwandakaroorwa inini. Vakuti kwembe munoda pfuma sei pamwana asiri wenyu because ndakaroorwa muvillage panext village. Saka vanotoziva mararamiro evanhu ava nekugarisana vanotozviziva. Saka ndo pakatangira noise. Kukatomboita noise vandakaroorwa zvokuti ndakatombodzoka. Pese kwandangofamba even mapostori mama ndangovaudza kuti mama zvinonzi even tese tiri 3 dzimba dzedu tinogona kudzita but tinogona kungodzoka because hapana kana direction tinenge tisina hama hapana kana kwatirumboenda. Saka inini ndakatanga kuvaudza mama taitomboita kakavadzana nenyaya idzi especially nyaya idzi kazhinji kacho taisatombouita mwana asati akutomborwara. Ndaitogara ndichivaudza mama zvakadai pambori tichitomborota hope mama dai tadai but inini ndaisaziva semwana kuti ndo zvakatongorongeka pakutanga ava vakatongonyeperwa mama manje kwatiri vaisadini vaisataura kuti vakatongonyeperwa nani neavava nababavo. Ava babavo kwakuzotaura papai taenda uyo akatoroorwa uyu muna December last year. Tazoenda Sekuru pakatanga paita noise vatafonera Sekuru hanzvadzi yamama. Tikati Sekuru yamuchibatsiro panyaya yakadai iri kuno Sekuru bva yakadai yekuroorwa kwa iyo ndobva vauya kumusha kwaRusatsa. Ndobva vataura namama naNyati. Ndobva vataurirana zvavakataurirana isusu tisiko ndiri kumba kwangu. Zvikanzi Nyati vakakumbira ruregerero kuna Sekuru akati soti ndakakanganisa munhu handimbodini handitombomuziva. Nyati anzi Nyati. Nyati uyu akatokumbira ruregerero kuna Sekuru venyu kuti sorry ndakaita. Alright. Zvanzi vakakumbira ruregerero kuti Sekuru vana ava hama dzavo handizidini handitombodiziva sorry nekukupedzera nguva.
Sekuru makusendo pakamuka uchiuya kumba kwangu zvikanzi ndataura nanyati vati chizvo chokwadi hapana zvavari kudini hapana zvavari kuziva saka sofa pada tongoti tiite start yekutsvaga kuti tonanga nekupi bhozi chokwadi zvezvichabuda pachena apa zvaimbombunyukidzwa tichiti pamwe wemwana ndori wrong uri kunanga wabereki kana kuti uda kuenda pamberi isa paflight mode saka ndo sekuru patakagara nasekuru tati sekuru tadi mboita zvekunyorera kuredhiyo kana kuti tombotsvaga newhatsapp ndo patanyorera kuredhiyo tanyorera tangoona vamwe vachiti vanoera shumba anadzveri vacho vakawanda vamwe vakati vanoera moyo vamwe vakati vanoera chii ndo patakazoenda pawhatsapp patakazoisa pawhatsapp ndo patatsvaga ndo patashaya futi pawhatsapp paipai ndobva zvapera zvakadaro sekuru ndobva wadzokera kwamureva zvanzi asi tinenge tichingobasirana kutsvaga chii vasukuru tati alright ndo pakazoita urongwa hwekuti uyu ada kuroorwa ndobva taenda kuna sekuru muna December ndo urongwa hwakarongwa pataenda kuna sekuru ndo wakabvisirwa mari kwabvisirwa mari kudaro vapaita kuti sekuita kunge panoita noise baba ava vana vapiwa mari vakati nini ndakarera ofisi inofanira kundipa mari yekuti ndakarera vana nyaya yangopera futi yakadaro saizvozvo uyu anga atongorwara because anga azvitanga muna April uyu akazoroorwa muna December ndo zvakaitika izvozvo batongoroorwa kwasekuru kwamba sina hama dzababa saka uyu Jairo akanyepera amai ava achitora kuti nini ndiri hama yaregis aitodawo mukadzi ndizvozvo zviri kureva sekuru ndizvo here muzukuru anga asina mumwe mukadzi pamakaenda akashayika matoko wekutanga akashayika ndisati ndako pakugara kwavo vanga vane mumwe mudzimai wavo vanga vane vanana ndofunga 3 here saka mukadzimai uyu anga atovasiyawo semunhu airwara vakabva vangoenda kuBotswana vakati ini nevabereki vangu vati hatisi kuda mukuwasha akadai vangovasiya. Alright. Imi panyaya yataurwa nemwana nezvamataura imimi tobva mazoya kuna sekuru kuti muzobatsirwa. Ani manzwa kuti mudzima wakati zviri kunetsa pamwana apa zviri kuti ndinoda kuenda kudzinza rekwangu. Ndizvozvo zvatakaudzwa nasekuru. Saka pfungwa dzenyu dzakamira sei neukama hwenyu naRegis neuyu wamakugara nayo timbonzwa kwamuri mimi satadzosera kuna sekuru. Zvakazoitika ndezvekuti mukugara ndandakungoonawo mhuri yekwatakaenda vanga vasiri kuda kubatana nevava saka vasiri kuda kubatana kudaro uyu aida kutoroorwa ndofunga muno wokutobva here kubva ndafonera mukomana mukuru wekumba ikoko ndikati hanzvadzi yako inoda kuroorwa saka ndoda kunzwa kuti zvinhu zvacho zvoitirwa kupi zvikanzi oraiti mama ndozokupindura ndofunga akaisonyaya nevamwe vanhu vaazondipindura zvikanzi ana ndafunga kuti munoitira kwamurewa sekuru nababa vataurirana saka ndozvakazoita kuti tiende kwamurewa tasvika kwamurewa ndopakasvikotanga kutaurirwa baba nehanzvadzi yangu kuti zvinhu zvamakaita pakutanga zvakaipa makataura kuti munhu uyu munomuziva iye zvinezvi hazvina kunyatsojeka nekuti ndaifunga kuti vachatipinzwa mune imwe mhuriwo kuti tese tinyatsoita sei zvikanzi hazvina kunyatsojeka makanyepa bva wamboita kanenge kakugumbuka sekuru ipapo vachitsanangurira baba ndopakachizoroorwa mwana. Toda kunzwa kuti murume wenyu audzwa kunzi zvawakaita iwo wakanyeba kuti vana baba vevana ava ihama yako akati chiine mashoko ake nekuti imimi makanga muripo mumaitwa nyaya iyo. Tatozoenda vakatogumbukira inini ipapo pavakabvunzwa izvozvo vanodai vangu vakatotsikitsira vakaenda nemwana womukomana vakaramba vese vakatsikitsira pana vadai zvoti kana mwana womukomana anga asingazvizive kuti ukubaba ndozvavakataura akatozozvisivirawo ipapo. Saka akazoti chii pamusoro pevana ava murume wenyu neukama hwake neababa vevana ava? Kwandira hapana chaakataura akatogumbukira nyaya yemari nekuti ini hapana chavakataura ini ndakazotora mari yangu yandaandapiwa saamai kubva ndavapa ndaunoti sekuru havana kuvapa mari kubva ndangovapa. Imimi amai nemurume wenyu maziva kuti munhu yakandinyebera kuti baba vevana ava munin'ina wangu
zvabuda pachena imimi nyaya dzenyu dzinoti chii ndizvada kuti ndidzo hongu akashatirwa mari anoida kana nesu totoidawo mari kuvana ava muri kuronga makaronga chii hapana zvatakaronga inini ndezvekuti dai pakaitika nyaya idzi ndakanga ndine pekugara kuenda ndaitodzokera kwamurewa asi dambudziko ririko nderekuti kwekugara kwacho kwamurewa handina baba risei ndatongobva nevana vangu ipapo pandakazviziva asi pekunogara zviri sefu kwandina vo makatongoti kandigarire kuchengetwa panapa hamungaiti bufu vanonzi ndinyati ndichief bene ndiheadman ndiheadman wakanyeba kunorora hope dzamairota dzadziri dzeke zvauchiri kurimemba ndezvipi une makore makani une 14 alright hope dzawakautadza uchiri kurimemba kana pazvakatangira uchiri kurimemba zvakaita sei ai okay uchiri kurimemba hope dzauko mwanangu dzauri kuziva ndidzipi ndakangoti ari maviri ndakarara ndinosoti ndikamuunganiwa ndinounga ndichirwadziwa nomusana ndoshavha kuti musana kundirwadza waita sei pandazorota baba panext sataure mazita wakarota wachiti chii baba panext baba panext ndowandakarota waita senge wari kuti hanzida kuroora ine ndikatoshavha kuti wari kuti chii wati ndichavazorora anozoti wari kuzamureva kuti chii pandangomuka makuseni ndamborota idzodzo pandatoti ari makuseni ndakuzama dofamba ndinogona kutorwadziwa nemakumbo kuti adzofamba apa musana uri kundirwadza pandaudzamani vati zvoni imborara pandazama kudorara kurara kwacho kunenge kuchitorwadza saka amai ndanzwa tsitsi chezvo kuti apa makangogarira kuti kokuenda hapana nemanyebero amakati wani mune vana naye saka handina nekuti ndakambozama kutaura ndina bamune vari kuchitongwisa kuti dai vandivakira ndasuduruka pamusha pamaiguru vakuru ndasitasira vana vati handibviswe pamba pangu nenyaya evana mukugarisana saka pamba pacho panonesa nekuti vanopopota baba ivavo vanotomira panze vachituka mama vana vavo vachinzwa ende vandoseka mama ndo vanoshanda chikafu chinodyiwa ipapo ndo vanoenda kumunda kune irrigation but nzo vanobirwa izvo kubvira pavakaenda muna 2010 havana vakwanisa kutenga kana chii zvacho kana badza zvototi izvo kana vachibuda kungobuda vari ivo nehembe dzavo hapana chamutombobvumidzwa kuti tenga kana kuti chii izvezvi zwane shopu kungoti vabate makii chaivo chaivo izvezvi kune mwana anoti kana wakupopota wabatsira kupopotera mukomana anogara pamba wane mukadzi wake aripo ipapo wachitipamba nekuti pamba pedu saka mama ndovega vanoenda kumunda pamba ipapo ava chavo kudya chete nekuti ava vari kunzi pamba pedu imi mama kana musukuda zvepanapa imi modini musudura sa iyo tsotsi pane paikatomboti here ibva pano nevana vavo vanototaura uyu ndiye anogara namama mama manje ini ndikavabvunza ndikati mira timbopindura amai nyati wamuri kugara naye sabhuku pane here paanotaura mashuke kuti ibva pano nevaedman ibva pano nevana vavo ipapa handisati ndapanzwa hamsati mapanzwa dambudziko rina mai ava vakahaidha zvinhu zvakawanda zvisingadi kuziviwa nevana vachinyengera pokugara kana nyaya iyoyo yekuti munhu tsotso yakatsotsa cheche vanga asingatoda kuti vana vazive vadaramba kaita sei vakangozvitsigirira basi sekuru zvinogona kunge zvine chikonzero semunhu auya kuzobatsirwa vabvunzei vasununguke nekuti muno mudare menyu hamusi mujeri ndichiti nditaure nawo muzukuru wangu toda kuti undiudze kuti
chakupa kwesa apo kuti haidhe nyaya kuti nyaya dzikozobuda muno mudare munomu chachi chikonzero chemhuri tsanangura zvakanaka tidzi manje rizikubvunza nasekuru bobo chaikupa kuti murame makatsikira nyaya pasi musingade kuzidzisa vana kuti aiwa itsotso yakazonditsotsawo headman ava vachiti zvonini ndinogama nemurume wako vanga vakuchiva iwo varamba vakazvinyara kusvika vana vakatadza kuzviziva kusvika ti nyaya iyi izombuda kwana nasekuru kwabuda kwasekuru kwacho kwaita zvikuitsika-tsika asi muno ukazotora chokwadi kuti ano murume uyu haana kukama nevana waitira chii ndaitya kuti ndikanzi ndikabva kwavirwa kwacho handina pekugara uku kwacho still hakusiri safe because ndiri pamba pevaridzi saka vanasikana mbaradza vakira mai chizumbu vana nepokugara tinovaka sekuru tingopiwa pekuti tinokwanisa kuvavakira hatinovavakira because kuvabvunza mama vaisanyatsobvunza uyu manje ndiyaziva achiti mama havana kurara mama zvazodai mama chichi hapana maiuni havataure chokwadi havanenge vasingadoti sitiziva vanenge vachingoti zviri rai pamwe pacho unotonzwa vachoti pachesi pangu parikuita kunge ndichatsemuka ndikuita kunge ndichatsemuka utongoona kuti ibp kuti tinyatsovabvunza chako chako mama chii havakwanisi kusununga kutaura uyu manje unozoti kana wasara neuyu ndopo vanokwanisa kutaura nauyu otati zvakati michi manje ozwa kwatiri achidini achitiudza kuti mama uri kuti zvakati zvakafanana nepapa ndakatoti mama sinzi tatsvaga mari kuti tiende kwasekuru kana pane zvimwe zviri kunetsa kumba kana kuti madzokera vangokuudzai chimwe chinhu kana kuti vanenge vakuudza kana kuti munotiudza nekukasika tonotoita sei bandikutongoona kuti still even kuti tatongoya kuno kuchero tisatika vanga vasinotondogara zvakanaka izveso hameno stand yavarunzi vakatengerwa but hatistori sure kuti stand yavo because hameno kana madetails amama vacho akaenda kana kuti chii vangonzi stand ndeyeni atengerwa nani nemurume kwe murume anotenga chikwanda ndiye mambo ndowaridze nzvimbo andanototema kutoti kubva apa kusvika apa ndopavandogara ivo vano vana vakawanda chakuti saminda yavo nevana vavo zvinogona kutadzwa kuendera vane vana vakawanda kwarusapi musacheme kuku kana mukachema munotadza kubudisa zvinhu zvakawanda pachena mauya kuti mubetsere lazustendi kuvanzi vakatengerwa kwakuenda futi mwana wavo anogara achivapopotera kuti pamba pedu anogara achipopota ndofunga chimwe chiri kuita kuti amai vasabudise zvakawanda zvekuti kana vakataura vanonogara kupi hameno kuti imimi nevarume venyu munokwanisa kuona vachengeta here handi muri kuona dambudziko ravainaro chavari kugarira pamwe kuti savatita kuti vasataure inyaya yekuti havana kokoenda murume akavati budai izvezvi nhasi cheche vanobuda vakananga pamurehwa hakuti kuti uende handi mazvona ndo dambudziko hombe riri kuti amai venyu kana kunzi vafire ipapo vanotofira ipapo nekuda kuti zvino ndinoenda kupi kunyivhini ndakaita se ndakanyeberwa nemunhu saka mamba andotonga vanhu here ipapo vandotonga vanhu chifu wacho wakati ivo vanenge vari kumusha ari kuharare mwana wavo ndiye anenge ari chifu saka vanoita uye wekuti anenge aripo ndiye anotonga mhosva achingobatira chifu chevanogara unoziva pane nyaya hwani iri kundinetsa yekuti mai venyu vakarorana babo yenyu vakagara vese but vakatadza kuziva date iri kuberekwa kumurume wavo vakatadza kuziva kumusha kwaanobva vakabereka vana 3 kana boyfriend chaicho vakadana naye kana girlfriend ungatadza kuziva kumusha kumurume ingwani chitupa chacho chinotaura ingwani chitupa kuti ndikwakati vanakavangota munyama naye angaine munyama wematsotsi murume uyu chitupa chacho chinotaura ingwani kuti munhu akaberekwa kwakati ko nzvimbo yacho nzvimbo aimbotaura vamwe vaingoti hanzi kwarusaperi kana kuti kupinda kunyanzvira chikoro chavaishandisa yange chakanzi kadzangara reprimary school adresi yacho chiri kupi ichocho chachiri andanyasura ndozvakurangarira chete
saka wetsotsu paakasvika kwamuri vachifa vachikupfimbai vachikudzai kuti munhu ndomuziva imi makatoona ndizvo chero chaizvo nemanzanangu randakasvikaito vachindipindura ndakafunga kuti ndizvozvo chane zvavaita ipapo sekuru kana tisati takatofana mufundo utaona dzinza redu hapana chateishaya pangoya saka regai kavati pamunororwa ndivewo mbichana hatisi kuramba hatinotomboramba kuvapa tovapa nenzira yekuti chivanhu tinokwanisa kwapa zvisazonetsa kumberi but apa futi zvaakunoita ndezvekuti havachakwanisa kana kuti batsira orati mati hamuziva nditi chitibatsira orati kana nemari yamama avo yebhasi yekungoti tikwanise kutsvaga tega kana kungoti basinzi muri ishe mungatadzosa zvepanyazura apa chingotibatsira ikatisvika havasi kuda havatombodawo zvinzo handiti aiwa zvekutsvaga sekuru kuti dzinza renyu riri papadosaka mai akuna sekuru apa tangaida kungonzwa zvedu nhoroondo yemararamiro amuri kuita nekunzwa wamai kuti vakasangana kupi nemurume wavo wekutanga vana vavo ndobaba venyu nemurume wechipiri akazovanyebera ende kana imimi muchiti zvavaita ipapo amai venyu vakabva vatadza kana kuziva kuti munhu iwayo haana ukama nemurume wavo wekutanga pakaoma pakaoma saka vaitobvuma vachitoda kuti ndini muridzi wevanawo ko amwene venyu vainzi vari kupi aya pekutanga vaiti vari kubhoira vanogara nasisi wacho ko baba wake aita vakashayika munhu wacho aisanyatsotaura zviri straight zvokuti dai akanga ari munhu ari straight kana kuna tete dai akandiratidza kuna tete zvinaingoti tichazoenda kusvika akapona akamura gore ripi 2010 apondera kupi aenda kunopenda kwapurezidendi kwatiri kugara akuenda kufunga pane vaimuziva kuti vane ane mari anga ane girlfriend yati pa7 miles pamusoro pacho akuenda ikoko bva angobatwa bva apona munyanga ripenda achishanda pamba mazuva iwayo anga asiri kushanda pamba anga akuita zvekupenda izvozvo mati pamakagara naye pesa apa hamuna mbona chitupa chake ndakachiona sandichacherechedza date asi zita ramuri kutaura nesenemu ndoranga riri pachitupa rekuti rejistra iro anga sari ramboromwe mukadzi aita anaye kandi mivamwe mukadzi namba 2 saka ichauta akabudisa chokwadi chozozikana kumba asi unondiendesa kana kuna tete because unogona kuita mwana wokutanga usingazoti munhu ane mukadzi kuti uchizoramba uchingochinja unongoona kuti ega ndichingobereka mhuri yangu nemunhu ane chiro aine mukadzi saka vese zvavana venyu vari vatatu ndevaregis okay orai sekuru saka panofambiswa sei especially panyaya yedzinza zvekutsvagira pekugara vana vataiwa isusu amai tinogona kuvachengeta ende zvichidawo zvinoda kana vatosunungurwa nevedzinza rikwavo tinovabatsira panapo tichaita kuti tiite zvatichaita panapo kuti vawane dzinza ravo vana ndochinhu chakakosha munhu wese ungaita zvese but chikungoziva dzinza nyangwe ako risingakude asi kungoziva dzinza chinhu chakangokosha kuti iwe wabvapa ndo hama dzako kunyange musingawirirani asi dzinza rako chiita sei chiriziva ndochinhu chakangokosha ichocho kuti pane zvinoda kugadzirwa musha zvinogadzirwa nedzinza kuti vakuru vedu vaiti zvakati chivanhu kana chadai so unofamba zvakati kuti zviite sei zvigadzirisike saka ndichapinda hamwe navo mudare ndinoita kuti dzinza ravo riite sei varizive kuti inini kuya kwakaita kuno ndatozopinda navo mudare vaona kuti mwana wari kuita mhepo dzokutoda kuti azive dzinza rake saka maya ndakavabvunza muno mudare vaitsenga zvotanga kuzovapa nhoroondo kuvarondedzera ndipo vakazobvuma kuti achiwati sekuru zvambokuta zvechokwadi tsotsi uyu ndiye munhu akavhiringa chinyi mai ava nevana ava saka vanhu vaitokura itoza kuti ndo dzinza ravo ndo baba vavo kweukama kusvikira zvazobuda pachena
futi havasi ndopakazoya kunokufutwa kunokufutwa datsikira futi vana kuti vasaita sei vasaziva kusvikati aiwa mai chinhu chakakosha vana ngavazive dzinza ravo mushava vatambirwe nehama dzavo saka ndonawo iripo mwana uyo anodona zvinhu zvisadzidzi tinorwara zvinobvisa urombo chaichai kuti ei mwana akabatikana nemwana mudiki saka tichaita kuti amai ava tirape mwana uyo azive dzinza rake pamwe chete nevasikana ndo mashoko angu andinoziva kuchinjiro Zimbabwe. Amai ngatiti pane hama dzekwaregis dzvairo dzakatarisei zvinezvi muda kuwadza kuti chii makatarisana nevana toti pane hama yake pana tete vake kana kuti pane mumwe munhu akasiya audzwa naregis kuti zvamunoonaka ndiri mukadzi wandakasangana naye kuchisipiti ndakasiya mhuri ikoko muda kumuti chii munhu kana akambodzwa mashoko kana kuti vanongofungidzira kumhuri yekwanzvairo imi mntu ndoti kuti ndingati vana ava kana vakanodzika musha mavo pamwe dambudziko rinopera kuti vazive dzinza ravo kuitira kana ndikafuma ndisiva vasikana muda kuti wochikwa hama dzenyu dzakatarisana dzakatarisazvo haini nangu ndinototi dai vatouya vatotitsvaga kana kutoti dai zvaitoita ivo kutonzwa kuti pane vamwe vana vasipo panapa kana kuti vatakambonzwa nezvavo vokwanisawo kutitsvaga isu tivatsvaga kuti batsirane tikwanise kuwanavo ndiko kwenzi kune vana vatatu mukomana anonzi Jeki nemusikana anonzi Esther naLinda. Esther Drairo, Linda Drairo na Jeki Drairo. Ndo vana vemurume wenye ndo vemukadzi mukuru handiriya aya tinoimba pamwe vakatarisawo Jeki naEsther saka nhamba dzenyu nozodzwana sei kuti vatarisa vanotanga kufona pasekuru Kanengo kabona vachitsvaga sekuru Kanengo nanomuka makoya kudare kwenyu vaivai vari kuda tine nhamba madi kugara mashedzera nhamba dzenyu dze4 dzangu dziri kunoti 777 077 2160 79 varechi vakanaka sekuru vanokubatsirai zvinoimba kuti pamunobva panapa dzinza revana mune manzoti riri kupi pamunozodzoka kana kechi2 pamwe tinenge tatoona naLinda nanaJakuite limuno pana Linda nani Linda Jackson Jairo Linda Jairo na Esther Jairo mujachiyera moyo totomboti moyo sekuru miatinzona amai uri mwana hanzi vaira baba vevana vaiti vanoera nyati kuva murugara neanoera chi nyati komoyo kuya papi futi ameno pamwe tikamboshanda nemazita atinganyatsoziva senemu pamwe vaindinyepera nesenemfundi pamwe ainyepa ndosanda kubvunzai paya kuti amai makambobata chitupa chake here ndoshanda chitupa chake chakanzi Regis Jairo. Okay. Pamwe Jairo inoyera moyo handichanyatsoziva semunhu aisanyatsotaura hamuna mbochedza murume nechidawo here taingotionyata achidaira samukagara nemuri mutadza kuziva masinemu yake kana mutupu wake aiti anonzi Regis Jairo unoyere achiti nyati akadzidza pachikoro chipi usikuna mwana akadzidza naye Regis Jairo chikoro chaakadzidza chenzi kumuchaiti ndobva kunyazura chitupa chake changa chakanzi Nyazura asi akachitorera iye aiti ndobva kwaJairo kutsanzakuru zvakanaka